Asi pandakasununguka Lari, ndakatodetsekwawo kuti mwana uyu akaita sei. Ndakazogutsikana chiremba anyora kuti albinism pakadhi. Asi veukama vamwe vaiseka kuti azvara Musope. Zvikatombondibata kuti vangandisekere kuti ndazvara Musope, asi mwana ndewangu. Mukukura kwaakazoitawo vamwe vanga vasingamubati. Notoita hatibate mwana akada. Pekugara pari zvino handina pekugara naye. Nekuda kwokuti kuva ndaigara nawo. Vakati mwana uyu handimude pano. Ndopavandidzinga pamba pavo. Saka pekuti ndigare nemwana hapana. Izwi rekuti Musope rinorwadza kuridedza. Nokuti unotonzwa kuti ironda ukamutarisa mwana urwadza. Saka Mwari vakanipa kuti vanhu vandituke. Tirikusangana zvakare muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa Twice a Mother tinotarisa matambudziko ari kusanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane maconditions akasiyana nevamwe vana. Vamwe vari kurarama neurema, vamwe havanzwi nekutaura, vamwe havaoni, vamwewo vane condition yealbinism. Tinoona isusu kuti kuva amai ibasa, asika rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana anorarama neurema, kana kuti ane zvinonetsa mukurarama kwake zvokuti zvinodhimanda kuti mai vange vachitora nguva yakareba vaine mwana uyu. Nhasi uno tina amai vaLari. Lari ane dambudziko realbinism. Makadini mama? Tiripo hedu makadiwa. Tiripo. Munonzani mune makore mangani? Ndinonzi Olivia Mataniri, ndine makore 45. Mune vana vangani uye Lari ari wechingani? Ndine vana vashanu, Lari ndewechi5. Tirikuona isusu kuti Lari ane dambudziko realbinism. Mungatitsanangurire kuti imimi musi wamakabereka Lari zvakakubatai sei, makazvigamuchira sei? Mumashure kurudzi kwenyu kune munhu here ane condition ina Lari kana kuti kumurume wenyu? Kuna kumusha kwedu hakuna ane albinism. Kwemurume wangu hakuna ane albinism. Asi pandakasununguka Lari, ndakatodetsekwawo kuti mwana uyu akaita sei. Ndakazogutsikana chiremba anyora kuti albinism pakadhi. Ndopandakachiti ndasununguka mwana ane albinism. Hazvina mhosva mwana akafanana nevamwe vana. Ndokuzvitambira kwandakaita. Handina kunge ndasarudza kuti asi mwana. Vanhu vakandiseka asi ndakaramba ndakamira pekuti mwana chete. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva pachivanhu vamwe vanhu vanoti vakabereka mwana asina kufanana nezvatinoti isusu ndo zvakaringana mwana. Vamwe vanotanga kuti ndakaroiwa, kana kutanga kufunga kuti ndepapi pandakakanganisa. Imimi zvakambouya here mufunga kuti mufunga kuti zvakonzereswa nei? Ina handina hangu kufunga zvakawanda, asi ndakangoti ndo zvandangopiwawo naMwari, nekuti vana vakadai havangouyi, unongopiwawo naMwari. Vanhu vese vanovada asi hazviuyi, zvinongoti chero. Saka ndakangozvitambira zvakadaro. Masununguka Lari, pane here vakakudzidzisai zvichida muchipatara kana kuti kunze kuti vatsanangure kuti zvinenge zvafamba sei kuti mwana azonzi aberekwa iye aine albinism? Handina wandakasangana naye panguva yandakasununguka Lari, kana kuti ndiwane rubatsiro rwokuti ndodii. Manesi aingonditi mwana wenyu anoda mafuta asati aziva. Saka nekuzofunga kuti ndodii kuti ndiwane mafuta, ndakatoita mwedzi inokwana mwedzi nehafu ndichimuzora Vaseline chaiyo. Bandazoona mwana akutsva nezuva. Ndopandakafunga kuti mwana uyu haadi mafuta aya, kunondoawana kupi.
ndobva ndachingobvunzawo vandinoonawo kuti takambenge tine musikana akadai aizora mafuta akaita sei. Handina kuwana wandakawanawo mhinduro, vanhu vaingoti hatizivi. Kusvika ndazofonerawo Ndundu Chikara ndopakandiudzawo kuti aiwa mwana wenyu ane mafuta anofanira kunge achizora. Munofanira kunge muchimugarisa mumvuri zvakanyanya, arege kurohwa nezuva, achiwana heti, achipfeka hembe dzine maoko marefu nematirauzi. Ndakateedzerawo saizvozvo kusvika ndawanawo akazondipawo rubatsiro rwekumafuta. Mataura imimi nyaya yaNdundu Chikara kune vasingazivi kuti Ndundu Chikara ndiani, sei imimi makafonera Ndundu Chikara? Takafonera Ndundu nekuti takaziva kuti Ndundu musope albinism sezvakaita mwana wangu. Saka ndiye munhu wandakakasika kubvunza kuti ndodii. Ko baba vemwana veukama vakambouya here kana kuti vakati madzokera kumba vari kutanga kuona mwana? Pandakadzokera naye kumba nekuti kwandakasunungira kwakuri kure, pandakadzokera ndichisvika naye kumba baba vacho vakazvitambira ndavana kugadzika nazvo. Vakangoti aiwa mwana wangu ndozvandapuwa naMwari. Havana kumusarudza, asi veukama vamwe vaiseka kuti azvara musope. Zvikatombondibata kuti vangandisekere here kuti ndazvara musope, asi mwana ndewangu. Mukukura kwaakazoitawo vamwe vanga vasingamubati nekuti vaiti hatibate mwana akadai. Murume wenyu agamuchira kuti chipo chatapiwa mwana ane albinism. Vehukama vamwe vari kumusarudza kunge zvamuita kuti vamwe vakanga vasingade kumubata. Zvaikubatai sei? Imimi munoziva kuti kana vanhu vazhinji vakaona mwana vanosumudza vachitamba naye, asi imimi wenyu vanhu havasi kusumudza. Hazvina kundibata hazvo zvakanyanya nekuti ndakangoziva kuti ndozviripo. Vanhu vakadai vanosarudzwa nekuti takazvionawo vamwe vachisarura kuti handidi kugara padhuze naye, handidi kudii. Saka hazvina kunyanya kundidya mwoyo nekuti ndakangoti aiwa mwana wangu ndochengeta ndega. Mwana wenyu akukura, dzimwe nguva kwekutanga tinenge tinaye mumba, tiri kumuchengetedza tiri mumba. Akukura, akukambaira, ari kubata zvinhu. Pane here zvekuti mungati izvi ndakanga ndichingwarira nekuda kwekuti Lari anga asiyana nevamwe vana vandakabereka? Ndaitongwarira kuti arege kutamba pamvura, pane tsvina, pane dust. Nekuti ganda rake haridi izvozvo, nepane moto. Ndozvandainyaya kungwarira kuti arege kusvika pakadaro ipapo. Kana muchiti ganda rake haridi izvozvo zvedust netsvina, rinoita sei ganda iri? Akaita tsvina, kana ukamugeza imwe nguva haazonyatsochena. Nekuti dust rinenge rapinda muganda. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi tina mai vaLari. Lari ari kurarama nealbinism. Vataura iwe mamwe matambudziko avanosangana navo nekuda kwekuti Lari ane albinism. Vataura zvimwe zvekuti ganda raLari kana kuri kuti atambira pane tsvina zvichida harizokwanisa kuchena nekuti tsvina iya inenge yapinda mukati. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking,
mobile app and PAWS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Muchirongwa matinotarisa matambudziko ekuti vana amai vari kuchengeta vana vari kurarama nemaconditions asina kufanana nevamwe vana vanotarisana nawo. Tinoziva isusu kuti kana mwana aita urema kana kuti kana ane condition, vanhu vazhinji vanongotarisa mwana iyeye, vanokanganwa kuti mai pakuchengeta mwana iyeye vanenge vatoriwo mudambudziko. Nhasi unotina mai vaLarry. Larry ane condition yealbinism. Muchikamu chapfuura vataura ivo kuti veukama kunyanya kumurume wavo havana kugamuchira condition yaLarry. Mama, iko zvinotoda kuona matambudziko amunosangana nawo nekuda kwekuti Larry ane condition yealbinism. Zvita. Larry anodawo mafuta ekuzora. Anodawo sipo dzekugezesa. Hembe dzine maoko marefu nematravels. Nepekuti agare Larry. Ndozvaari kuda panguva iyi. Matauriro amuri kuita muri kuti Larry anoda mafuta, anoda sipo. Munhu wese anoda mafuta, anoda sipo. Sei mabva manyatsotaura kuti anoda mafuta, anoda sipo? Mafuta anozora Larry akasiyana nemafuta atinozora. Saka anodhura kuatenga. Mari yacho handikwanise kuiwana yekuti nditengere Larry mafuta. Tinoona kuti iko zvino izvi vanhu vese unonzwa munhu achiti inini zvinhu zvakandiomera, inini zvakadai so. Imimi chii chamunoita? Tikoti mafuta aLarry anodhura. Muri kuti amukwanise kuatenga. Imimi munorarama sei? Ndinorarama nekutengesa musika, madomasi nemuriwo. Mari yacho haikwanisi kuti itenge mafuta. Ndinogona kukwanisa kuwana chikafu chekuti adye. Zvizhinji handikwanisi kuzviwana. Then mataura nyaya yekuti anoda pekugara. Anogara kaparugara mai vake. Sei mameshena kuti Larry anoda pekugara? Pekugara pari zvino handina pekugara naye. Nekuda kwokuti gogo vandaigara nawo. Vakati mwana uyu handimudi pano. Ndopavandidzinga pamba pavo. Saka pekuti ndigare nemwana hapana. Nditori pamba pevamwe vakanzwa utsitsi kuti hamungarari panze nemwana. Kuri kutonwa. Iko zvinezvi matauriro amuri kuita muri kutaura kuti hamungarari panze nemwana zvichireva kuti ndiLarry. Asi matitaurira imimi kuti mune vamwe vana vahombe kuna Larry. Vamwe vana ava vari kupi? Uye vana ava vanogamuchira sei hanzvadzi yavo kana kuti munin'ina wavo? Vamwe vana variko vanogara naamai kumusha. Vanotambira zvakanyanya Larry nekuti vakafarira zvaari kubva ari mucheche. Saka havamusarudzi. Ko sei Larry musina kukwanisa kuti agare namai kumusha? Sei pana Larry paripo pamurimi? Larry aigara naamai kumusha asi nekuona kuti anga achiri mwana mudiki. Ndakati regai ndimbochengeta ndega mwana wangu. Plus anenge achida kugezwa neni nguva nenguva. Amai vamunhu mukuru. Tanzwa imi muchitaura nyaya yepekugara. Sei muri kuti pekugara Larry haana? Larry haana pekugara nekuti ndakambofamba ndichitsvaga dzimba dzekugara mudzimba dzevanhu. Ndikasvikawo pamwe pavakati kana muine mwana akadai hatikwanisi kuti tigare nemi pano. Saka zvinhu zvakaoma kuti utsvage imba uine mwana ane albinism. Ko kwamaigara musati matanga kutsvaga imba yekugara? Kwandaigara naLarry
vakagara vachingopopota kuti mwana uyu handimude pano, asi unenge uchimboshingirira kuti pamwe ndepe ukama, wozoona kuti zvaoma, zviri nani ndisuduruke zvangu. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Umo nhasi uno tina mai vaLarry. Larry mwana mudiki ari kurarama nealbinism. Mai Larry vataura kuti pekugara panonetsa kwavakanga vachigara pakanga pari pamuromo nekuda kwekuti necondition ina Larry yekuti ari kurarama nealbinism vakanga vasingafari nazvo. Kuti vatsvage pekunogara vakaziva kuti mwana uyu mualbino havapihwi pekugara. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinoteera tinzwe kuti isusu secommunity, isusu sevanhu tingabetserane sei nanaamai ava vari kubata basa rinorwadza kudai. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Tinokutendai nekuramba muinesu muno muchirongwa Twice a Mother. Muchirongwa muno tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kukudza, vari kurera nekuchengeta vana, vari kurarama nemaconditions anenge asiyana neevamwe vana. Vamwe vevana havararama neurema, vamwe havatauri nekunzwa, vamwe havaoni, vamwe vane macondition akaita seaLarry ekuti vane albinism. Tinoona isusu kuti sevanhu tinokwanisa pamwe kungopa rubatsiro kumwana yeye chete, asi tinobva takanganwa anaamai vari kutakura mutoro uyu. Mai Larry, chii chamungati imimi zvingakurerutsirei pakukudza kwamuri kuita Larry kana vanhu vakanzwisisa kuti vanhu vakaita kuti mutoro wenyu unge unoreruka? Vanhu dai vanzwisisa kuti munhu ane albinism munhu akangofanana nesu. Izwi rekuti musobe rinorwadza kuridedza, nekuti unotonzwa kuti ironda ukamutarisa mwana wegwati, saka Mwari vakanipa kuti vanhu vandituke. Asi tinokumbira kuti vanhu vazvitambire kuti vanhu vari kuenderana nesu. Larry vanhu vanomutambira pandinotengesa nekuti vajaira kumuona mazuva ese. Vamwe ndo vasinowo kujaira havo nekuti vanoti kamwana akanga kabve pano. Asi vanhu vanofanira kuzvigashira kuti vana vakadaiwo vakachenjera zvakanyanya. Vana ava pfungwa dzavo dzakapinza, asi ngavarege kuvasarudza, ngavavade sezvavanongoitawo vana vavo. Inini ndichimubereka achikambaira takaenda panhamo, vanhu vese vaingoti sumudzai mwana wenyu, batai mwana wenyu. Pane nguva yekuti unonzwa kuti iko zvino mwana handichada kutakura kana kuti handichada kumuramba ndakamubereka ndaneta. Asi vanhu vaimusarudza, ndakapedzisira ndabva ipapo kuona kuti mwana wangu ari kusarudzwa. Saka zvinhu zvaindibata panguva yacho iyoyo, asi pari zvino ndinozvitambira zvakanyanya zvangu kuti aiwa Mwari vandipa akura, akuziva kuti usadaro uya ugara apa zvese ajaira. Ane makore mangani Larry? Larry ane 4 years 10 months. 4 years 10 months. Vana vazhinji zvinezvi vanenge vari kuECDA, vari kuenda kuchikoro, vamwe vanenge vari mukreshi. Saka iye zvinezvi Larry ane kuchikoro kwaari kuenda here kana kuti kwaanoswera ari? Imimi pamunenge maakuita basa renyu semunhu ati munenge muchiita zvemusika? Haana kuchikoro kwaati akuenda. Mari yacho ndoyo yandakashaya kuti atange kuenda kuchikoro. Saka mwana anongotambawo pamashopu achingotendererawo. Pamunoenda kunohodha imimi Larry anosara ainani? Pandinoenda kunohodha ndaitomusirawo vamwe pamusika kuti ndionereiwo mwana wangu. Ndoenda kunohodha ndodzoka ndomutora ipapo.
Saka pari zvino ndakamira hangu kuhodha nenyaya yekuti handina pekugara kana kuti nditi nditengese. Ndinoona kuti handina pandinoisa zvinhu zvacho. Saka zvinhu zvakandiomera panguva dzino. Muchikura imimi tinoziya kuti kunyange tese tichikura vanhu vaizwira matauro kuti vanobva vati musope. Asi pane zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vaityisidzirwa, unotonzwa kuti ukaita chakati uchabereka mwana musope, kana kuti munhu anenge akazvitakura, vamwe vane zvakawanda nazvanoita. Ndezvipi zvekuti imimi makambonzwawo muchikura kana kuti imimi ane mwana uyu? Tichikura takanzwa kuti ukaseka musope unozvara musope. Ukanga wakatakura nhumbu ukatarisa musope unozvara mwana akadaro. Asi hazvisiri izvo. Unongozvarawo mwana wako sezvazvingori. Kouya n'anga dzainzi dzinonoti enda unocheka musope kuti uite laki. Zvinhu zvakagara zviriko zvichitaurwa zvekuti kana nanhasi ndinototya kuti mwana wangu afambe ari ega. Ndinotoenda kunge ndiri kufudza mombe ndichimuteera paari kuti handina kumuona kuti ari kupi, ndegai ndimutore. Saka zvinhu zvakangooma. Mune here imimi kana kuti vamwe vamunoziya vemunharaunda yenyu kana kuti kumwe kuti munosangana vanhu vane vana vane condition inenge yalarikwa, munobatsirwa kana maorganizations, mune rubatsiro here rwamunopiwa necondition yanalari? Tingati tine kwatinosangana kuchitungwiza. Tinongopuwa mafuta ekuti vazore nekuassociation. Nekuti ndo vanenge vangori vanhu vamwe chete ivavo. Asi hapana rumwe rubatsiro rwavanopuwa runopfuura izvozvo. Ndeapi matambudziko ane vana vakaita salari? Tanzwa nyaya yeganda ramati imimi rinoda mafuta aro asina kufanana neemamwe. Ndezvipi zvimwe zvekuti mungati nekuda kwekuti Lari ane albinism ane dambudziko iri? Ndingati rimwe dambudziko raainaro nderemaziso. Kana kuti aone zviri kure ukaona. Imwe nguva kana kuti atondiona inini namai vake padhuze haandioni, anogona kutondipfuura achitondidedza. Saka matambudziko ekusaona ndo ane vana vedu akanyanya andakaona. Vachitaura vanoti anobatsirika sei, chii chinoda kuitwa, uye Lari akabatsirwa here padambudziko iroro ramukutaura remaziso? Asati abatsirwa hake padambudziko remaziso nekuti vakanzi vanoda magirazi ekuti vawane kuverenga nawo. Saka asati abatsirwa nezvazvo. Kunopindira chirongwa, chii chamunoda kutaura imimi kuna naamai vari situation yenyu mimi vari kuchengeta vana vekuti basa renyu rinenge rakapetwa kudarika mai vane mwana, vamwe vanobva vati ane mitezo yakaringana kana kuti asina dambudziko raainaro? Ndinoti kuna naamai vane vana vakaita salari, ngatisimbei kuchengeta vana vedu tichiteedzera zvavanoda muupenyu hwavo. Nekuti zvavanoda zvakatiomera zvakawanda, hatigare pasi nevana vedu ava. Ndo zvandinotaura. Nhasi unotanga tiina mai vaLari. Lari mukomana wechidiki ane albinism. Tinozvinzwisisa here? Tinozvigamuchira here? Secommunity, chii chatingaite kuedza kubatsira vana mai ava? Musakanganwe kuti tiri kuti isusu kuva mai ibasa, kurera, kukudza mwana, kuchengeta mwana ibasa hombe. Varungu vanobva vatoti is not a walk in the park. Asi katinozoona kuti kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema, mwana ane condition yasiyana nemwana aberekwa aine zvese zvakaringana, basa iroro rinobva rapetwa. Iwe neni tinokwanisa kurerutsa mitoro iri kutakurwa namai ava nekuti vari kuita twice the week.
Ngatisanganei zvakare muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Musha.